Nobu. Shoko la Mwari rinoti chenjerai kuti murege kutsauswa nekuti vazhinji vachava nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsaura vazhinji kubva pakunamata. Muchanzwa zvokurwa neguru rokurwa. Chenjerai musavhunduka nokuti izvozvo zvose zvinofanira kuitwa asi kuguma kuchigere kusvika, nokuti rudzi ruchamukira rudzi noushe huchamukira ushe, nenzara dzichavapo, nehosha nekundengendeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Zvinhu izvozvo zvichava kutanga kwenhamo. Zvino vachakuisai mumatambudziko, vachakuurayai, muchavengwa namarudzi ose nekuda kwezita rangu. Vazhinji vachagumburwa vachiisana kuvatongi nekuvengana. Vaprofiti vazhinji venhema vachamuka vachitsaura vazhinji. Vachaya vakapfeka nguo dzamakwai ivo vari mapere. Rudo rwavazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda. Asi anotsungirira kusvika kumagumo achaponeswa. Mwari Baba titungamirire.